Mukadzi wemuHarare opotswa nerufu mushure mekudonherwa nemuti ari mubishi kudhiraivha muguta reHarare. Ipapo vekumusha vanenge vadeketera nezita rako, asi Mwari vobva vati nguva yako haisati yakwana mwanangu. Ukuwo mukomana wekwamutare kwaChief Zimunya opiwa 175 hours dzecommunity service mushure mekubatwa achiita bonde nehuku. Ko icho chikara chacho chinenge chanyanyobata zvakaita sei kusvika pakunyenga muriwo? Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, kana Mwari asati ada kuti ufe haufe, kunyange Satani akakuedza sei haakugoni. Izvi ndozvitaura mushure mechiitiko chinotyisa chaitika muguta reHarare along Takawira Street and 5th Avenue, apo mumwe mukadzi wemuHarare amhanyiswa kuchipatara mushure mekukuvara apo adonherwa nemuti ari mubishi kudhiraivha hake mota yake yerudzi rweNissan Tida, then muti wemujakaranda wangodzurika wega ndokudonhera mota yake. Tinongoti get well soon murandakadzi, we wish you a speed recovery. Mune imwe nyaya, inyaya yemukomana anonzi iye Carrington Mutasa ane 19 years dzekuberekwa anobva kwamutare kwaChief Zimunya, uyo apiwa 175 hours dzekuita community service nemutare Magistrate Court mushure mekubatwa achiita bonde nehuku. Dare reNational Prosecuting Authority of Zimbabwe raburitsa statement pamusoro pemutongo wapiwa Carrington uyo akabatwa achiita bonde nehuku, apo ranyora iro kuti Zimunya man convicted of bestiality with a chicken. The Mutare Magistrate Court has convicted Carrington Mutasa, a 19-year-old man, of bestiality, sentencing him to 8 months imprisonment, of which the 3 months were suspended for 5 years and the remaining 5 months suspended on condition of 175 hours of community service. On September 16, 2025, around 17:30 hours, the offender entered the homestead of the victim at Piki village, Chief Zimunya, in Mutare. Finding no one at home, the offender unlawfully entered the victim's fowl run, grabbed a hen and engaged in sexual activity with the hen. After the act, the offender was seen leaving the fowl run by the victim's granddaughter. The granddaughter informed the victim of what she had seen. The victim inspected her fowl run and discovered that the hen had a large hole on its cloaca area. The victim informed her neighbors about the incident, and together they apprehended the offender. The offender confessed to having sexual intercourse with the hen. A report was made at Zimunya police station. Let's work together to protect animals and promote a culture of compensation and respect. Ladies and gentlemen, ndidzo nyaya dzandanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi.